Saint Flo nezuro akaita tsaona isina kumira zvakanaka akamhanyiswa kuchipatara asi rumors has it zviri kunzi haana kukuvara zviya zviya zviri serious. Vamwe vanhu vari kudeedza kuti mhiko dzaTinashe Mutarisi anonyanya kuda zvinhu zvemahara. Vamwe vanhu vati ngaaregedze kurova zvinhu zvinodhaka, mupfana uyu achafira mahara. A Tesla vehicle was involved in a traffic accident near the Greencraft shops. Reports from individuals close to the incident allege that the driver was hip hop star Saint Flo. Vanhu vakamumhanyisa kuchipatara vari kudedzera kuti takamuona isusu tisi takamumhanyisa kuchipatara ndiSaint Flo. Mukomana anga akadhakwa zvisingaite. Asi vazukuru vambuya Nehanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati iye ndosaka akazonzi naHoly Ten vana Saint Flo hamhenewo zvavanodhakwa nazvo zvinenge Congo dust. Mumwe munhu akauya akati iye hanti akamboita show ari mukofini. Mhosva hairove, Mwari havana kumukanganwa, vari kumuda, of which that is true. Nesuwo takatoshamisika tikati chii chakadaro chinenge ngozi. Paakauya necomeback achibva kurehab anotorwa naTinashe Mutarisi, takamuona achibudiswa mukofini. Saka zviri kunzi Mwari havana kufara nazvo, vari kuda kumutora. Mumwe munhu auya akati wicked, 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 weekend, ingoma yaSaint Flo. Vanhu vari kudedzera kuti wanga uri pawicked weekend. Mumwe muzukuru wambuya Nanda auya akati iye anga anwa tii here, anga achivhunduka chii? Ndozviri kutaurwa hanzi wanga wanwa tii tii tii, unovhunduka chii kana wanga wanwa tii? Dzikama iwe Saint Flo. Mumwe munhu akati madhakiro anga akaita nezuro masikati anga asingaite, totoshamisika kuti aive achiendepi nemota. Rumors has it vari kuti mota ndeyaTinashe Mutarisi. Mumwe munhu auya akati ha ana Saint Flo ngavasade zvemahara, mhiko dzana Mutarisi dzinenge dzakutoda ropa. Mumwe munhu akati kupa munhu mota anorova dombo unenge uchimbotembei. So guys, handizivi tinodiva. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti Tinashe Mutarisi ari kuda kumuuraya mhiko dzake, Saint Flo anonyanya kuda zvinhu zvemahara. Vamwe vanhu vari kudedza kuti aiwa, inyaya yekuti mukomana anorova zvinhu zvinodhaka too much. Musakanganwa kuti each and every time panongoitika matsaona, Saint Flo anongotenderera panyaya dzekuti achiri kurova drug drug. Musakanganwa kuti akamborirova zvisingaite, akanoburitswa naTinashe Mutarisi. Asi vanhu vari kudedza kuti Tinashe Mutarisi akakurumidza because anokara mari, ane achingoda mari. So handizivi guys not kudi, asi nyaya inomboitika ndeyekuti Saint Flo naHoly Ten vanombonetsana because Saint Flo anotadza kupa credit Holy Ten. Holy Ten made Saint Flo. Munongozviziva mega kuti Saint Flo akabva kuSamanyanga Sounds, but manje Saint Flo each and every time anenge achida kupa Tinashe Mutarisi credit, of which Tinashe Mutarisi hapana zvaakaita. So handizivi guys tinoti kudii nazvo, asi Saint Flo akamhanyiswa kuchipatara nezuro. Tinongotenda Mwari kuti the guy is fine. Haana kuzonyanya zvake kukuvara zviri too much zviya zviya, but vanhu vari kumudedzera kuti aiwa, mufana iwewe uri kunyanya kurova zvinhu zvinodhakisisa too much. Vamwe vanhu vari kuti tiza whilst uchiri kugona because Mutarisi arida kupedza newe imhiko dzake. Muri kuona Mutarisi anongobuda akasumudza maoko akadai, so vanhu vano vachiti imhiko dzake, musatanist. Thank you so much guys.